musoro wangu undirwadza saka ndinonga wakakodhisimisa musoro wangu wasungudzwa zvakanaka asikana. Konai mwanangu kokuzenge apa pakapa apa ndikuona pakaita kaneka kutsvukuruka kudunduvira zvakanyanya. Wo apa ndakasvedza pamusiwo chero ndikaurera papatatu saka ndinotopandipakukudzisa musoro wangu dini mutini pakakuvara mabona pane ropa inodunduvira makaita matimakaita zvakuirerei ndakatonha pavasitubu chai ndakatedza mvura yange yabva kunaya saka ndakatedza ndikagona vasitubu saka ndakakuvara pasi saka ndati vasikana hatichiita tichienda nekuti musoro wangu uri unditema sinei saka napa ndofunga ndikakodisa kuti musoro wangu uteme. Ndazviona makatsvedza aiwa ndazviona ini kuti mufaro wachonaka wasiyana nemufaro wakanga wainazvo aka takasangana riya zvemudzimba zvemudzimba zvakaoma inasikana nekuti zvemudzimba zvakaoma zvei ini ndanda kuzvai ndakanyora mvura dzinogadzira varume vamwe vachienda kuchikoro ndikuzviona kuti dzimba dzenyu mazuva ano kunakidza chaiko. Hakuna mufaro dzimba dzedu. Ndikuzviona. Nokuteerera zvandikudzidzai vanasikana. Aiwa tinoita rero. Varume kuvava zvakanaka. Kuti murume asakusiya munhu kuteerera zvaanodini? Zvaanoda itaiti izvo. Murume anowachi. Ndikirawo murume nondiwa.
handiti kuzwanana kuti zvamuri mozazi mavimbezi oda kugara ndisiye wakabvisa chii kumakwedu unozvona zvikuitira nemasikana aiwa kuti varume kudzivawo novanga kuchengeta varume zvakanaka kuchengeta kusingodika sadza ndinoziva mumagutezi munenge ari ngagute kuti vanhu munozomuona kuenda kuna rosemary zvokuda herezvo vekufundisi amutomazourayoetanidhani hautomugutsa saka ndiwoita zvinati handitawirani taurai mama zaura zvakomana zvozvingwa zvamuita magumbezi kuana magumbezi baba wavakatotanga rwepiri rwetatu kechifo ndotoshiya kuti ndorara sei here nai handimukona kuti vana vasakamisiwa nevarume moya kunomechikuneta vaikuisewo munamata veisiye munamata akangoti nje chero masikati akangoraseko kana kubva kuseri kwedanga nguva dikidiki ingopoti uya wotoziva kuti pesi maono vanofana kutogeza kuti anytime titime handipanogere tiri fresh hai niwamwe ndikusangana nedambudziko rimwe chete tinongoti tikapinda mumagambezi anongoita kamwe chete chete inini pandienda kunyatsonzwoterewa zvaakunyatsoita anobva apedza kuda kumuti uyaiti dzokorozi anobva aramba ndomuitawo sei naye ndikufanizara inhamu kwangu kumenfundisi baba vari kushandira kungodai tichibika muda kuti moni pasai amaizivayo hande chinogeza tichipedza pambedza ini zvangu zvakarekana ina handisi kuchema onai mama tuzewo zvenyu handina mwari kutopa matestimoni avo ingatosheya kuzoti nyaya dzenyu idzi vana ndodzidayira seipo ini ndiri chirikadzika ini sekuru vakafa ndangochirikadzika saka ndakangoteererawo dzevana ndozvinyatsonzwawo kuti panoda kupenenjerwa nangogodepati saka ndakachimira kuti mutange madii mutange mapedza ndochizokubatsirai manje sevana isu kwa takabvira kare nedzimba saka tinonyatsoziva kuti murume anobatwa sei ukaona achidai ane dambudziko rakadai ukaona achidai ane dambudziko rakadai sezvabva kutaurwa nemwana wangu ndanga ndakanyatsoteerera ndichikompeya neyataurwa nemuroora wangu saka dambudziko ini ndinofunga kuti dambudziko rine murume wako iwewe murume wako akasaita dambudziko rekushandiswa kuitwa murume wespiritual husband kana kuti ane murume wechikwambo ndinoda kuti murume wechikwambo nekuti ndo chinopedza simba paanoziva kwauriyo anenge asisina simba asi iwo unenge undito nechido inzara nemurume wako zvinhu zviri paviri mumwe anogona nga ari kubudawo kunze kunewo masimuransi akati kutaurwa aiwa munokudzidzisai kuti mupe maconclusion iweyo yako ibatiwo vatora zvako yatora zvaki asi ndida kuudza mwanana kune minamata kana zvatoramba zveminamata handimuzai munodzi kuti omunaninanekusvika musisitimu yake hamuzii handi munokutsvagwa ukagutokagutodzera kumakogutwe ndakatoti pandichauya kuchina ndo pandichatombobvunzwa kuti ndibatsirei hai zvezvo zvakanyamuka kana zvisiri zvakahwana mamavo anenge anenge anekusvika musisitimu yake techibva ipapo hainoya kunyaya yapirani vakuya kunani kune mimainini tituzewo zvikunetambani yakamarongeka manongo anoteerera mazvona aiwa zvamakamudza ndo zvaakuita hai saizvomwe vakakada kumwanangu andi asi isingadiwi takati ona seti semukati usamusidzana nekumwani kunatoti mbekuna makadini usamusidzana nekumwani respect your husband and
inicha mutombo wokubhera vanhu vari mudzimba zvakadini zvakanaka musarwa nechi varume vagumi navo unongotiwo zvavanoti zvaunofarira haatapedza china che kwangu kwamnamatozvitikisira iwewe unofana kudakudza kudhara kuti iweweka unofanira kutoita zvinoda murume wako kana kuita timereji yako irembe yakadini yakashinga iwe vandidari kuramba chikure chiuya chakaguchusa guchu rako uchetapo wokuti unenge chingomwa 2 minutes iye akati hoti kungotuda iwe wakakazomaya mabrekirebho ayaya kana uchiona kuti murume wako ndozvatingana chimwedo uchu iye akati brekebo inoti brekebo iwe ndiozotoa iye atakusarenda ega iweandanawo panapa anokofora anozonokuvunza kuti mwewakogoretika kuti ndakazoona kuti kuchina ndakadzidziswa kuchina asi ndaona murume wako azochena ndianinakomera ndiono kuchena asi yatochena ndoziziva tapedza iri chini china chedu chanhasi munogara zvakanaka nevarume hanzi tinotenga mwanangu chitivharirai muna matoka tinamata tivhare china chedanzi mwari tinotenda nechina chedu chamatitazvara nhasi apana vamwe vari kuteerera chaizvo chifambai navo musavasiya varuo emene asi maiguru nhasi madzidzisa kuchina ndotiko tete nai asi inini ndanchibva kunyararo iro yamunobva mazoipona mukoma soka mukoma pamwe pacho anobva wazozvinyanya tete asi mweya madzinza chaiwo chaiwo unotomboda kunamatiwa nekuti marovero anoita mukoma wanyu anonditaka ndaona ndabva ndakofini pamba penyu vazombokura iyi tete vakura iyi chokwadi vedu munoita kuona maroorwa ndinoitwa nanza dzino maroorwa ndinoitwa nanza dzino unozoona zvakanaka izvozvo hazvina asi mune mwoyo murefu haina ndingambogonomira pamberi pevanhu ndichidzidzisa ndichigara ndichirohwa iwe mune mwoyo murefu maiguri nandizvikwanise inini hangu chandakanakira tetandi ndofanga kuti vana vevamwe vagare vachifara mudzimba dzavo nekuti ndikada kuti ndivanhike zvinenge zvichiitika kwangu hazvibudi ndofanga kukurudzirawo vana kuti vagare mumamereji haisi mhosva yavo ka yekuti inini ndikurohwa nemurume asi makashinga maiguri nandizvikwanise amen gara njirohwa ndonodzidzisa vanhu aiwa mune mwoyo murefu hanzi ukapfekwa nemweya wamwarika unongoitawo zvakadii zvakanaka mwari vanoti hanzi ukaitawo zvakanaka unotiwa zvakadii zvakanaka saka ndina nditomboziva kuti sei mukoma wanyu asinganditiwo zvakanaka vachingonditira zvakaipa pese pese vanondirova muripo mwana aripo havatombooni kuti mwana aripo vanenge vachingondidhandaura tasa izvozvi zvimusana wangu waora nekurohwa tete chirega udzamisa pfungwa ngatindarwadzirwa chirega udzamisa pfungwa makoti handiti aiwa zvinoita hanzi mhinduro yamwari inononoka uchapindurwa chete sekuti kudaro tete aiwa achaita zvakanaka murume wako nerimwe gore uchafara nerimwe gore uchafara murora usambooremura ndinorwadziwa ndinobatikana ndombofunga kuise ndozofunga kuti asi vana ndimadzisa ndichivaita vamwe vakadzi kuti ituku vozongodza kuti memufindisi vakasiya murume usasiye makoti aiwa murume wako usasiye because uri kutodzidzisa vamwe zvakanaka nerimwe gore isusu ngatichingorambe tichinamata nerimwe gore murume wako achasiya doro
achatozouyawo kuchechi nerimwe gore. Ameno akatimboona tete kuti zvinhu zvakamira sei. Kwakuona sei kuchina nhasi? Aiwa, kuchina kwagara kunonakidza nevana. Mazuva ano ndotobva ndakatosungikana kapai. Unenge wakatosaririra zvishuru. Kumaiwewe wavanzwere vamwe vachitanzi murume wavo hasi kuwabvisa mudzimba umu. Zvakaoma. Asi ungandudze kuti murume angatongoita murume wekungodya chete nekudiwo pambedha wofoira. Aiwa, murume wavanhu mene kuti akaitawo sei. Kuveve vangachiti anenge achingoramba achingoda asi mboiri madhai. Kumwe kwacho kuri kuda kuonererwa pavana handizvioni zvakanaka ino. Da kungoonererwa handi? Kuda kuonererwa zvimwe zvacho hazvichada kuzvitora serious. Asi ndine ka-question mark. Amene ndozoita kunge munhu anditaurisa but ndine ka-question mark. Taura ugozi kazhinji kacho kuona utotaura unenge watoona. Kumaifundisa ona zviri kusaidi uku. Kuntongokarohwa. Ungozviona. Murume vanorova vanenge vanonyepedzerwa kuda kuita muchene asi murume wavo chaicha handopaoni musha. Kozi murume wavo wakamboona mamwiro anoita doro. Asi vanhu vanenge vachiti murume arohwa but ndaona kunge vakanorohwa. Vanorohwa nemurume mai vavo. Pada kuchinyatsotarisa kuti kada kunyatsopatarisa zvakanaka. Ngatimbodzidze kufambira nyaya dzedu amene. But asi pamwe pacho china ichika kumbuya vaya vabvepiko nhasi vanga vachingoita kuti vane ruzivo rwakanyanya. Nazinge ndakungoseka asi ndiye vaibwira hanzi asi ndachida kutongozoudza munhu kuti hanzi wanzi ari pataura kuti hanzi spiritual hanzi murume wenyu anenge achitambira ma-spiritual husband instead of what spiritual wife. Rakaodaisa kachirungu iwo achitaura zvakadhakwa kudaro. Ndatonyara ini vamboya nani kokuchinoka. Handisi ndakatindingati vanhu vanongouya ichechi isusu takarongana zvakanaka manje kuchechi ukausikwazi here ndinaiwani vanyowani zvazukuru zvavo zvakawanda chete kungoti chechi iri kukura toti chii asi ichechi zvayo but vanhu vari kumazuva ano inini ndasarenda. Kutaura kwachona pane zvimwe zvisingazodi kutaurwawo pane vadzimai. Pane munhu asiri kuwana zvakakwana here kudzimba dzake. Vamwe vacho vaya vanga vachiita ungati murume wavo asina kushoresa murume pavanhu zviri kwerasa. Hanzi anongoita bichana iye anozodai. Zvimwe zvachona ngatidzidzei ngatibatei muromo yedu adzimaiwo. Kozi iwo ndozifarawo sekwa. Ndakanyarara. Naizvo zvinoita pandaita mutete panyaya dzavo. Asi wazonyanyonyarara kureva kutombo kako kwakanaka. Ini anoziva manje. Hazviroti kungwa kuna problem. Itoriko but handitaure pavanhu. Ndasiyana navanhu. Handizvezvikanyi ava. Saka ipapo denda kunyaiwawo. Saka inini paenda resvaka. Waresha iwe ufanitaura chokwadi. Zvishuwa. Aiwa watogona wandiudza zvekuita. Next time handifani kutaura zvese. Ndofana kuvavanzira kudai. Kozi ndakabudisa zvese izvozvizvi. Nonyakutorerwa murume futi. Ndandichitrai kukutsonya paya. Uchitaura nachimboti. Kadzimai anotaurire kuchokwadi. Hazvisi kutaura chokwadi. Havazi vanhu vechokwadi. Wagona wandibatsira Saura. Aiwa zvakasiyana. Nandatokuona kuti iwe une pfungwa. Ndibike baba vaya vakauya ka. Pani pakatoshata chaiko. Mbara marora vanonditaka nandimbomufarire. Ino katosvika ndapedza kwauya. Maswera sei baba? Varimo mumba. Maswera sei baba? Nditi maswera sei wakagara ipapa pautanga nditi maswera sei mwana wewe maitari shewe matiko ndiri muna mati maitari izvozvo zvekuninyararira ndikudedza kati 24. Aiwa ndambozvinzwa baba mwana ndanitofuridza moto ndova kutobika kuti mudye. Handizvide mani izvozvo. Handizvide mani. Sorry baba mwana ndasina kana kumbozvinzwa ini kuti mukundisheedza. Chii chauri kuita pamoto ipapa? Ndatisa gabare tii kuti timwe tii. Zvetii ndakambokuudza handimwi tii. Wakagona munhu wedoro achimwa tii kupi kuti? Saka mati munoda kudyei nhai baba? Nezuro chete. Wakandidyisa sadza rakapora.
ndichibva kubvawo. Nebaba mwana, sadziriya wani makasvika riri pamoto apa richitodziya ndikatokupakurirai mukazotobatwa nyinewo pasina ndapakurira richidziya. Kangani ndichikuudza iwewe kuti kana ndisipo manheru bika sadza kana ndauya iwo ndoda kutanga iwewe kudya wozondipakurira sadza rane mabhachi inini rambofambwa nemapete mune mapete naye baba Mary ingawani ndinotobika imimi nekuti mukauya na 12 ndouya ndofuridza moto here na 12 okuroko ndichikubikirei sadza na 12 here naye baba mwana vana vese vanenge vapera kurara ndomuka here na 12 kuwesa moto kuti ndibike sadza zvoita here naye murume wangu. handisi ndizvo zvandakakunzira panapa. Saka imhosva here yekuti mukadzi pamba panapa imhosva yekuti ndiri mukadzi wenyene munondibata rafu pamusha panapa imimi. Hapana pandinokubata rafu asi mukadzi wese anofanira kubikira murume wake sadza rinodziya zvetii zvandakana basa netii. Ndazvinzwa baba mwana saka ndechirega iyi mvura ikabwele ndobva ndatora kapoto ndoti kwapuka sadza kenyu ndokupai. Unoti sadza racho ringadziya rine hwawa ndiri kumwa. Zvakaoma hazvo rega ndichiita hangu ndibike sadza racho. Meno zvachimbichiri ndokubijisa zvakapora handichada mazuva mudzi uwo hautikwadza hausikuchukudzira kana moto wacho. Baba tarira imhosva here kuva mukadzi pamba panapa munondishungurudza zvandisingafariri panapa inini. Inini kukushungurudza ndogara ndichikushungurudza inini ndorafu yandasifadiro. Naye baba tariro ndokwazvatosvika here naye baba tariro munogara muchindirova pamba panapa imimi imhosva here kuti ndosvandisingadi mani izvi zvezvo vanhu kudotonikanganisa pamba panapa ndini baba pamba panapa matariro romudza sindibikire chikafu chakapora ati zuva nezuva ndidyisa chikafu chakapora inini ndini baba pamba panapa hapana zvonitaurira panapa ndanogara ikoko kana kutobva panapa handichadomuona panapa ndikanganisa kumwa wawo wangu mwana ndiye munhu anonitorera mari yangu yese wawa ndiye munhu anonitorera ndaisa mvura iti kupi Notonzi akamurora nekutsvaira matoto iye matoto ehupi arume wenye wabva wasvika vanoda zviletsi gara zvako mwananga. Maswera siko naye amani. Tasikira maswera mwananga. Tasikira. Maswera zvakanaka pano. Aiwa kwandabva kwangu uri nani? Mafamba zvakanaka here naye baba? Aiwa kwandabva kwangu kwakanaka. Handiti. Hameno pano kuti masara zvakanaka nemwana uyu. Yese mwanangu. Alright. Ndazvikanganwa izvi mwanangu unonga wandiudza anenge achingofunga maswiti kavana vanofungei nakomana usati kana nambotura befu nai mwanangu akomana famba zvakanaka here nemurodhi nekuchiita mazana. Aiwa ndafamba zvakanaka. Aiwa anogona
ndatoda kungoti ndikati ko munhu ari kupiko munasi kana ndakutotyasva aiwa hana ndiri kuyangu handina kana kanda ndakamboita pakutonga bata musoro dzimba dzangu havasati vabika adzimai venyu hapana na chikafu noitanaka vanenge vachingoshanda kubva richibuda kusvika riviri vanenge vakangomira vachingoshanda muroora wangu agare pasi aiwa anoshanda mukadzi wangu uyu nezvinhu zvakanyanya kufarira paari so aiwa anodadisa ndikangotoda yanzigara pasi zvino zvinozoitere ndichiona pane pamwe pekuti ndikuona kuti apapa pada kugadziriswa zvino hanzigara chete titaure nyaya aiwa hapa ndakableswa pa mukadzi wangu aiwa unonyatsoita zvandofarira kana mai wangu anozvifarira aiwa muroora wangu shanda anoshanda zvake icho chichimuzukuru ichi ndechinenge chichingoyemeseka kuti chizviona kuti chakura hachizvioni kuwanikachemerawo dhedhi wake kamunomuda kuti adii uye mvura ndatichirongwa chera mvura andimukuzviona zvandenzitaura zviya ndikuzviona anotoda kupiwa mari yemasiku makatomujaidza zvakashataona mari yezitinauiwachina mvura uye makwese kuchapereko kuku haakuda chinun'una iwe mutombondifarire nese vanhu mutombondifarire ndosokudza kugara kutenda kutima ndandizozodifarira matombo ndidziwe mazepe nanga mutombondi mazepe naiwe ndizerera kwamwanangu mazepe unomadii ndimwana punapo saka munondidzira mazepe zvakaoma mufungini nekuti ndiyodza mwana uri panapa sakangotoa kuda munondidzira mazepe aiwa nhasi hauna zepe rangu kudya kusvika waenda kutsime kwandakutaurira izvo zvichali chitamba padapa ungomuka kufunga kutamba hauna chimwe chito unofunga kuita pano pano aiwa ende nhasi hauna zepe rari kunanzva ende haudyaama yanei machenjira sori zvako mwanangu haama zepe hapana hapana ndinongedze bhegi orega ivarongedza bhegi mbatima handasina maita basa shoma aiwa zvakumdzima kundasina kukuudza akaona kapushira ndatenga nhasi nakudarika nekumbare kapa ndaenda kutauni uku ndamudzimai wangu ndoka ndaona hangu mabhuya achidzidzora kumbare ndikati kone ngasii aiwa magoni aiwa nebhuti zviya zvazvisaite zviya mama akutozikana nzi bhuti yakadhidhinda yakutozikana nzi ndei zvazvisaita aiwa ha magona baba magone chaizvo vanhu vese kavamwe vakutondiziva kare mimorese kuti azive vakutondiziva nepushe rangu rakabhenda kuti baba pushe rakabhenda manzi nhasi ndaya ndine mangu manyowani mapushe nevamwe kuti angonyara ngonekudzera ndikandiva nemurume uya nekusachinja zvibhuti zvakezvo aiwa chakanakasara izi guruba iri baba handicharida iri aiwa iri harichaitei rakanaka wanina aiwa vari kutenga kambichana handiti pano tinoda kumwa tii aiwa izvizvi ndakaenda tika mutsvagari weguruba rinai iri harichaita iri baba but zvino zvinoite here tindotenga rimwe trousi panapa musina kana shuga panapa tochida kumwatika nayadzimai chokwadi hazvibatsire kutenga zvinhu mumba musina shuga mutsvage rine bhurugwa rike ndirongedze zvimbuti basa chaizvo aiwa magoni kana pamachi makapanga achimbodinei asi nhai mwanangu naamai unoziva kuti ninika pane chinhu chiri kunyanya kundishungurudza pamusha panapa zvimwe zvese izvi aiwa zvakanaka fani kana muroora wangu nemuroora wangu takagara zvakanaka fani asi pane nyaya yawani iri kundinetsa hamene iwe uri kuzvionawo sei mwana akura akauya takudawo kachimwe chizukuru pano kachikomana kachinozotifudzirawo mbudzi aiwa haana here mwari chamuita hamusachiwe mugogo zukuru ari kuya memhanyi aiwa kasika nguva yacho iri kufamba kandosaka chichinyanya kuyema chimwana ichi chiri kunetsa chii aiwa totakamirira nguva yamwari amai tikuda reri mwanangu haisusu tikamhanyisa kutenge tichi tinoironga nguva yacho kuti ite mwana zvinonetsa aiwa kamazviona unenge wachingotaura ka zvawanenge uchingotaura zvakasiyana siyana unozopedzisira pamwe pacho wakutonyara kana pane vanhu kana kudayirawo nyaya dzezvitaurwa pamusoro pevana unenge wakungonyarara uchazodaira kuti kudii imamai dai matombomira nyaya yekuteerera vanhu nekuti mukada kuita upenyu hwekutedzera vanhu kamusararamire munhu amai munopiwa puresha yekuti anzi dai mwana wenyu azvara nemumwe munhu ndandangotiwa ndingotaurawo semubereki isu wakare tanga tisingarere murerere uyu kaisu taingoti pamwe gore mwana tikati makore mairi achipfuura rinoteera mwana zvino uyu anyanya kukura
anyanya kukura potinoda kukura uye sadza. Ndizvozvo zvamuri kutaura mai, asi ini ndiri kuti imbosiyai mashoko evanhu vanongataura zvisina basa muraini munomu. Handiti siyarai nawo vanhu vanongataura mashoko akaipa ekuti anzi motopiwa pressure nini yekuti anzi dai mwana nyazvara, dai mwana nyazvara. Kumirira nguva yaMwari amai, ndomhanyiswa nani. Aiwa bhandasvinza mwanangu, rega tigomirira. Handiti anoronga mhuri ndimi baba namai ega. Isusu chedu kungotaurawo semaonera ndichitawo semunhu mukuru akakura kare. Aiwa ndizvozvo mwanangu, inyawo tichisida dzamai nemwanaka. Nditombokurukurawo. Asi nhai amai, inini zvinhu zvanyanya kuti muite kudaro zvatombonyanya dzasema, nyanya kuona chii? Zvongoka zvimbondinetsawo. Kana sina ngoti hangu rega nditese imbobvunzawo sezvo mwana wangu akangofaranokawo kudai. Ndiraona ukamukana kombogara newe tiri vaviri pasina mutoro. Otherwise inini hangu handina kutaura zvakawanda namai. Kana ngokudenda chekutotiwo tikangomirira nguva yaMwari. Kana uchina wakadai so komborei chii chakadai so ichochi? Mwana musikana muhombe we samba chidzadza madhaka bvanda rese kudai. Izvi zvazviko basi ndozvitomboriko zvachose kana ndichishandira kudai so. Utsvina wamwana uyu waoma. Haiwa. Baba. Madiko. Matanga. Matanga. Ndozvo munogona chiri mpedza kuenda kumabasa. Ndotochera zvangu ndione pane zuva kane baba. Chakanaka mukaka urungwe. Unoziva kuti dressing wakapfeka nhasi mukadzi wangu. Ndoka dress kake kamembonditi akaita kakanaka ka. Wakapfeka nhasi. Kakandifita here. Kashongedzeka unoziva dzimai wangu. Next time nonditengera futi kamwe asi ndodakarike black. Dzimai wangu. Baba. Nyaya dzizodeka riri panze. Matanga. Siya ndichoirapa. Kana matanga baba. Kani mudzimai wangu ndipowo nguva nini kani. Matanga baba. Shuwa ndikudzora kuti ndinongopedza mumbani. Shundaonai pane zuva, onai ndoda kutsvaira kana imi mufungenyi. Ndozobika nguva iko. Amai vachanzwa zvatiri kutaura izvi. Manaka, mukadzi wangu uyu. Uyu handimurambe chete, ndomurambirei, chandomurambira. Aiwa. Zvinotivire. Aiwa, ndadofarira kutamba padhuze nani. Chimwana ichi kana kumbondibatsirawo basa. Mukadzi wangu ka. Zvachinja asi. Zvachinja. Makarekara asingabvisi munhu wayo. Taunetsa kuenderana kuti geje so. Manaka. Hadzoke baba ndasitu. Aiwa, uyu ndomukadzi chechewe. Mwana uyu kwacho. Serious? Sweet bonono, sweet banana. Kutaura weganziko. Aiwa. Ndamutuma nguva. Ndamutuma nguva kana nini. Nanhasi. Aiwa kana. Aiwa nhasi ndinomurova. Nhasi ndinomurova. Munhu wekuti wakatuma hadzoke. Kwakanaka here kwamungosekera kudai. Munenge zidzibiko. Koma mutuma kupika kwana. Ndamutuma kumashopu kuti anotsvaga horo kuna nhasi. Chikone baba mune latest here. Kana latest. Chiko futi. Chii naiteti ngosekera kudai. Ini ngona chii mukadzi wangu. Neno kana zvichibvira kamutambo kaikata chimboita kaika. Kapiko tetati mutambo twakawanda kanai baba. Washudu munhu mukuru mudzimai wangu unofanira kungonzwisisa. Aiwa ndinoda kupedzisa hangu zvandiri kuita apa. Unozodzoka uchizvipedzisa kani? Aiwa kana baba rege ndipedze kudzura izvi. Kunatsema heji inokutosora iri dangerous heji. Inokukuwadza maziso mukadzi wangu, handidi kuti uite bopini. Handizi. Rega ndichiteera mwana ndakumhanya nditere mwana. Aiwa ndodzoka baba. Usadaro mukadzi wangu. Unoziva kuti mukadzi wangu. Chikone baba. Ausinyazo kuti ndingati kudii. Aiwa
matanga shumba tinyatwenyu ine shumba makati mazona musikuru wadzira kurimi kana kuruziku mukadzi wangu siko nei baba ndavhadidarero ufana kuti chinga dzimwe nyaya hadzidi titaurira panze panapa mukadzi wangu zvanhasi angu mukadzi wangu zvanhasi ariwesandifadzisa ndimboda time chaichai time ipi futi neishumba ngati anditi tese wani andisi mukadzi wangu nezvomuperekedza uraiti ndokuperekedza uraiti nini wacho ini ndimi makushenda ini ndosara ndichifano didi moto wochichiyanisa asi taitaka zvatokunikana shumba shumba unoziva kuti chii aiwa ini nhasi ndiri kufadzwa nemadzimai nhasi shuwa here naishumba vangu kundifadza nhasi aiwa shumba izoenda kushiya zvekuita sokuita kunonzi kudzoka kuita mwana mudikiso unoridzotsa kuita mwana mudikiso mudzimai wangu unoziva kuti soka aiwa kana unozoti makore ese atararama esa ndiri kutomakanganwa mufungi aiwa nhasi andienena handidziye pamwe ndokubhileswa kwacho handinasozi shumba ikone kudaro ini siko shumba tapedza kunamata asikana taamunyaya dzedu kusekumba akumba kuri nani kadiwo mwanangu kwenyu kurisei kuri nani zvako anditi kozvamunotaura muchizisa sisi mwanangu akanaka ndizvaiti zvangu asinorwara handisi kurwara mama ndekuda kubvunza mwanangu kuti zvakazoita here matima aiwa ndikureva vane mabhuraza kuti zvakazoita here zvakaita mama zvakaita excellence wakanoutagazi excellence vasati vapedza dzangu yangu vane vakatonoandikira ndakatongovaona kudai ndakatochaja chakaita sikana chamuigira ichongo handowazona kuaita ezvinezvi baba vachinoti ini ndazosi akurarwe wazona kana ndakabudza kuti iwewe ndoonekwa kuti tivasaa handowazona mukuzona asikana aiwa tikuzviona aiwa vakashanda baba aiwa zvakaita handikuzona makafara nazvo kugutsikana aiwa kunyatsogutsikana zvogutsikana chaizvezvo zvekuti vasati vati cheuka ndatocheuka kusiri kuziva mufungeni chekuti zvishuaka ndakatombodza titi wangu kubva vandipa idea yekuti andidzoka daizvezvi ndisiri kutombo enjoya hai zvinezvi ndikuenjoya aiwa ndikuenjoya sikana musi kuona kana nhasi uri gulogulo aiwa nhasi ndisi gulogulo ndakandirafunga searume wangu totidaita ndipedza tadzokera nhasi tinokasira kudhisimisazve kuti havatosuwa murume wavo takasiyawo yedu vachina chenyu kudzikisana chaizvozvera chete zvakira kuti ndikangodzokera chete aiwa nogona zvese zvinoita handizvi zvinoita zvekuti haikona aiwa hai nyambozoti mereji zvinonakidza kudai aiwa ndikunakidzwa nasikana nemereji teerera chete zvavanokudza hapana chinombodai ezinoita kudzama kuti munhu chamuruone ichi kumuti zvazvindima kufaranga aiwa ezvinozvi ndezvimuseka kuzisika ndopainorananiso kupisa matombo akukurudze saka zikutorora nemasikati ngoti ndosike mapresindiziere ngoti ndaifeisa kuinjoya mereji maya vanenge vanodazvira mambozviona maifundisa amuona kuti vafana uchimbopa baba bhureki akapaona ndonda vafana kumboti vachizorora zvamwe hauzofani kuratidza kuti uri kahore zvifana kuita pakati nepakati andakutsa hure mupamakeka ndozvatinosirwa nevana izvozvo ndozvatosirwa itira murume wako zvese zvazeba kana kunzoku anotauro kuti aiwa kwangu zviriko manje ukada kupritenda kuti
kunge kuku mai Maria Msande anoenda kunana sisere kuti vanhu handi panguva chemanheru muri pamudhedhi aiwa idei kuti munhu wese aite sei kwete kuti hanzi anozonditi no nyatsomuratidza kuti tasvika panguva yacho handiita sikana kuti nakunoko andinonzwirira zvavo vana vangu nokutedzera chokwadi ndikutedzera ambuya mukuzviona sei zvikuti hazikuvei mune basa kana kamai mufundisi kuchina uko inotodipo nditi kuti dzimba dzevana dzimire matukeya kuzongwarisa kwacho pakanyanya amatuke akataurwa nechidiki wechimanje manje kuti amatuke wakutyisa mama anosiya iye mutuke unodanana nemunhu akaizvananaivani mbuya saka unotozama-zama kana kupfeka mazuva anomufanakupfeka zvekutaura sandivanga wakakobhizinesa zvirongo usundiita zvakanaka asikana konhai mwanangu kokuzenge apa pakapapapa ndikuona pakaita kaneka kutsvukuruka kudunduvira zvakii apa ndakasvika pamusiwo chero ndikarovera papachisitu saka ndinopaparikokundisairangu utende pakakuvara mabona pane ropa dunduvira matimaita zvakuirerei ndakadonha pavasubu chandakatedza mvura ngedza kunaya saka ndakatedza ndikagona pasubu saka ndakakuvara pato saka ndati vasikana atichiita tichienda nekuti musoro wangu utema saka nakandofunga ndokarikodisa kuti musoro wangu utema ndazviona makachedza aiwa ndazviona ini kuti mufaro wacho naka wasiyana nemufaro wakanga uinawo zvakatakasangana riya zvemudzimba zvemudzimba zvakaoma imasikane nekuti zvemudzimba zvakaoma zvei inini ndandakuzvei ndakadona hatitaurawo hedu kuti mudzimba titu vanhu vachikataura zvaunyadza kuti kumarengo vanogara muserugara sande uyo aiwa kana mushiya kuchina kamudzidzisanika zvokuti mungazotaura zvokuti vanofamba vachiti handi kuchina kunodzidziswa zvese havamboda vavo vanototeera shoko rakanaka mama indandichitya hanguti zvandavaudza vaudziwo vasazofamba vachitazvimboberera zvinotodzifambisa mai isi hazvina chaja kutotofambisa itirungotaura kuti mudzimba vakachwedza ndakumbirawo kuti mibvunziro yavakanavirawo kuti varimo here mudzimba tachikwedze zvishuwa kutotanga vachiri vasikana aiwa ndoamatuke vanoita zvese zvika ndokuti kana akanzi naamwene muroraisa zambia anotaura taiwa inini handiteke zambia ndinokuinga imimi ndakavinga murume wangu pano saka mushiya kuchina kauzodzidziswa asi ndokuziva kuti bato kuta makuwa uzamokana mnazvitaruri tariswa papi makuwa nebhawa hazisiyani saka ndazvizvenendakazvo kutaura sinondovakutoke kutomoka kutaura saka ndazisingadi kutaura havasi mudzimba vanoita zvekubhawa tariswa papi anziwa wandinonzwa saizi chaichaiyo handina kuti rwaipanapa zvapera vatichiparadzanai toonana musuwo chini nekuti ndinda kuda kuti musoro wangu udini ndakagirika zuva riri tichizomboonana maifundisi kumba kwavo tazombotsvaga chinamwa notombonoitochi okumbaka sekumba kwaamai katoda kumba kwamaifundisi kwavakadonha toda kuenda kwamaifundisi
apa tasvika vasiko wangoenda prombuya anenge achecherera wangoenda ndefu anofambisa aini mangwana pamuri kuya handiuyeni chimboniberekeyo gara reo murora ndidzire zvitorwa nemwana wako ndingamugone mukadzi mukuru akadai dziri nungo dzamai vako kusada kuzvara neyemakoti achaita munininaaivasikana saka nini makatotarisira kuti nini ndizvarire hanza dzenyu here ndozvamukuzama kutaura zvichagadzirisika ndakuda muzukuru ini apa handizvioni kana nchatogara pasina bhudhi aiwa zvinopera kondikarova ndosodza kana kondikafodaro kana wane nhumbu muroraka havarando vachikurowa ndotaura nawo batariro imi musandifurira sina basa makoti ipapa pandofanira kuti kana chifomboda isoka ndakabereka muzukuru wangu zvino ndichamugona ndikugonei kutaura shuwa tete handimborovi ndandakaviga mupini inini zvanza dzenyu mwana ndakatozvarawo yakatokwana handichadi tiri kudawo mwana mukomana anokudza dzinzande aiwa kubereka ndikukwanisei ngatipei wako presha waite umwe mwana munofunga kuti kuzvarai sadza aiwa harisi sadza asi unosvikepi nemwana wanu uyo acharorwa oenda koitosara tisinaakaorwa mwana wake anenge achagara neni muzukuru wangu ndichataura nababa atariro kuti muzukuru ndikuda muzukuru kurowa uri kuzvinoti baba vaivadzoka ndivero vanembeera maina napakaipa handiaipa ngatisavhunduke aiva hambokurowa ungangorambe uchirowa aiwa kana pamwe pacho ndomubata haakana hanzodzi yangu sapamirisaisa kuti ndatorinogara iwe baba wakoka iwe baba wako mupetaka hauri kuwabata nesimba kurova mapresamsai iwe baba atariro kungoseka nhamo serugare mudanarwa nanikwendevanja imi baba atariro muri kuita mapresaps asi madanana nevanhu kani hazadzi yangu sebaba baba iya ndandamboenda kwambuya uko ndokwatataenda nevanhu usina nditaurira nai baba atariro saka munoreva here kuti zvese zvandinoita pamusha pano ndinotiranga ndatokushumai unofanira kutanga wanditaurira inini ndini baba panapa ndakutaurira here nyangwe ini nditori maiwo pano ndionei semunhu musangondiona senge ndiri chitukaini aiwa chisiyana nawo handemba hanzvadzi yangu ukuona mukadzi mukadzi anonetsa izvezvi handisati kana ndambodya kana sadza chero chero pamba panapa handisati ndatumbodya kana sadza chero chero ndatandibiki here ndatandibiki sadza racho ndatandibiki here baba vako avakava ngavambopota vachinyarara nekuti evhute vanenge vachingondata handizvidi makoti chinyarara makoti chibiki ndimbotaura nawo baba pamwe ane ukasha chiinei baba atari aiwa handidi munhu anongotsamwa chii tototya here chinondinetsa njodzi yangu mukadzi uyu koyo ipapa pari kuti muri kubva kwagogo nezuro futi aiti amene kuchina kwanga ari batariro aina ndichatombofile zvakanaka ini kochi kubva musi wandakangouya pano panongogara pane zvinyaya uchingorowa maiguru pamwe pacho kaniwa ndaitonge ndindauya nekukonzeresa asi ndo magarira munogara muchiite ndo magarira totoita pano mukadzi uyu ndiye anondishungurudza nguva nenguva mukadzi uyu anondishungurudza handizive kuti chii kuti anoda kutumwa here inini ndinozvishandira mari dzangu ndoenda kuhwahwa uko dzimwe dzenguva mama vangu chaiyo ndo vanitobonipa kamari kekubhawa kuti mwanangu chimbonotengawo super 1 unwe iye hameno zvaanoita osvika mumadhiro zangu akutanga kusecha otora futi mari iyayi yandiri kutoda kuti monofara ndiri kubhawa uko ameno kuti anoita sei ndozvinoita tigare tichinetsana panapa handisi kuzvida manini mama ndo vanotokupai mari yekuti mudhakwe kwete pese pese baba atariro handisi kufara nemagariro amuri kuita panapa ndendatokweredza ndedatozovadzosera uyu ndiye anonitorera mari iyoyo kaningosina tenga chikafu kanai baba atariro unoti mhuri inodyei handi takarima here chibage chakazara mabhagidhi ese ari mumba mehupu vanhu vanorarama nesadza asina mureva here nhaiyo hanzvadzi musoni wemunyemba ndakamuudza kuti afushe munyemba gore rapera akaramba akangofusha mushoma shoma izvezvi bhinzi dziri kuda kutoita mumunda dzatakarima uko aiwa tiri ipapo handizi ndine nyayazve wahanzvadzi nyayevo nayanzvadzi tati tichibva uko tariro kumhanyira kumusana kwangu hanzi tete ndiberekei
Ndikati naiwe Tariro. Nekukura kwakaita ndingakugona. Ndikati aiwa ndichataura nababa wako. Asi wanzvadzi, iwe usozviona here kuti pakudiwo kamwe kamwana apa. Tariro akura. Mazuva ano kuchamboda vana vakawanda. Wani here, wani. Tariro acharorwa oenda tosara nani pano. Ingedo ndikashanya unchiona kuti muzukuru chekubereka nchimbofamba. Handiti ndiri peri hanzvadzi yako ini. Aiwa fambire nyaya kamwe kamwana. Pamwe kunouya mukomana. Tariro akarorwa akaenda posarwa kamukomana samusha. Handiti ndizvo? Nyaya dzimwana idzi hanzvadzi yangu. Dzinoti nitsi kuti ndidzokorore kuita mumwe mwana nemukadzi uyu. Ndingatotsvaga munhu. Chimbonyatsondudza asone mwana musango kana because tsikiro yari kuita nhau dzemwana asone mwana musango nyatsondudza mwana wababa wangu nyatsondudza mwana ake azvishaiki pati ndiye mwana wangu ari pamba uku saka waitomira kuti nditange ndakubvunza kuti uzondudza saka musango mune vangani hanzvadzi yangu kutamba uku kutamba handina ndingori naye Tariro jongwe rekutanga haripo seuchanyatsondudza chokwadi Tariro ndiye chete ndikadzikwa iwe unozviziva naitariro vakazvinzwa zvinzwe kune vangani unomuziva mukadzi waya yedha mukadzi waya akatrena mashawo atidzana nadzo saka unozomugona sei musore ndakaona ari pasi uchimurova ndikati panguvaita ndomboita chirova ndanga ndatomujuma kapaya ndakatodhakwa ndakatomusvikira ndikatomujuma paya ndakamusundidzira akadonoko ane mashawo atidzitsiribo mukadzi uya ndizvozvo asi nyaya yangu ndikuramba tichidzoka mwana wane haiti kweziwe tarisaumba kwedu wakazvarwa uri hwani mukomana handiti ini ndakarorwa ndikaenda kwangu Tariro achangororwa oenda kwake pamuchakusara pasina here kana munhu naiwa hanzvadzi ipapo ndapanzwisisa hanzvadzi ukadaro ndingafare asi namai Tariro kukwidza makata chazigomo zimaundeni Kilimanjaro Tariro nditokutaurira muroro wangu ari soft one iwe ndiwono mukanya nenhau yekudhakwa uri kunyanyodhakwa pamusha panapa Rafu nechigumbu anochengeta chigumbu mwoyomo chigumbu kwemwedzi wese ndicho zvinondigumbura izvozvo anochengetera chigumbu angachengete chigumbu usina kumutadzira here dai anga itombori nhumwe zvitori nani iyo uchengeta chigumbu nhasi huni dzacho tadziwanira kure nhasi mwana kune mvura iyoyi inonzwa nekutenderera mene zvinhu zvachona vakatoipa wasauzira asi zvitorani zvikasvika tadziwana dzatokwanisa kutobikawo zvazvezara nhasi dzinotyoka dzinoitedzi kozvinokana handisina kana nehuni musisina ka handingori netsezedzishoma dzedzo tikatsvaga zvari ngatitsvage denga racho ndiro rashata saka tifanira kuti kasike tamhanya kunobika but nhasisaura tiri kubuda here nhasisi iyo titogone kubuda ngotsvaga nyaya dzemurokesheni imomo timbonaunambira nomwana ndiani zvii zviri kumboitika ndikatosvika pevavaka ndose ndabikira baba kwangu ndotoa ndotokushedza unofanira kuti sanobikawo nini handitya fanira kuona tikasire timhanya ndifanira kusvika ndichikwana waredi zinyaya dzacho ndo dzinoda kufambirwa tinoraramira tikasafambira nyaya nhei hapana papi pacho ndo zvatakatoisirwa kuchina ikokuya kuti tione zviri kuitika zvekuchina vai mwana iwe usandibvungidzise dzimwe nyaya atikwewe kune madhara vemagirazi vayazvanza ndiye murume wangu ndisi murume wangu dati murume wacho asi vatombori naye here mai vaya ane murume asi murume wacho wakambomuonawo here naisauri kumuona kupi handisati nonzva ndingotaura nezvake mapozero acho avanga vachiita nhasi sorry anenge ari kunyatsovaitira chaizvo murume wake naye ende nhasi vanhu vane kakufara kavanga inako mufaro asi tofanira kumbotsvaga murume wacho tombonyatsozviripa panoita nezviri because ndanyanya hausawa kuda kuita musikanzura kana kungomuona kuti tive neumbowo toda kuva neumbowo isu kwete kungoramba chingotaurirwa zvekunyepa aiwa murume kuve naye vanaye but anenge asino chainacho murume wambona nemapfekero avo vanodziva kutiwo vanototamburwa nini handitomuziva murume waogara zviya ndopi
Ameno handitomuzivi. Handakamboya chionekwa ngamkomana kakaine rasta so ndikambofungwa ndiye murume wavo but vangaite kamurume kakadaro kapi kako kamwe kane rasta so kanenge kapfeka bhachi so alright anenge ndiye murume wavo because ndiko rimemba inini mumwe musi ndakavaona achimutambira akapfeka zvinhu zvimapushi zveblack so zvimaplastiki so iwe zvione zvizori paine ai haundizive wandikangano here parasika papi naisawira wandikangano vema.com twese tomunharaunda ndendina but tiri ipapo naiwe kumai yamaifundisi nasoiona se ndakambokuda yakadhonorwa mbuya iya kwenani ndanyatsobata kuona chibhakera chibhakera kuto kuzvimba pautanga kubvura mabhaibheri edu iye takazokuonekwa kati iye takazokuonekwa tapinda papi payo iwo ngawafokase nezvekurohwa nemurume asi pari kunzi pari kuendwa kumba kwavo ngatireve kutanga kusvika uzviona aiwa tikuenda tikufana kutinamba kusenti tisifana kunge vachiri kutanga kusvika pachechi tibate mitindi nevamwe tinyatsobata kuti zviri kunyatsofamba sei because chaparidzirwa nhema izi hatina chiparidzi munhu achidhonorwa mukurohwa chaiko ndokwava kuti enda zorwara yenda zodi hakuna zvakaoma savira rege titsvage unitite tinoitende kumanharaunda tinobata tione kuti zvii zviri kuitika mudzi yakanhaka ukuoneko naye muzukuru wangu ndine muviri wangu yesa zvibhowo tioneka tese timboonoka zvechirungu izvi tinombozviziva haumbozvinzwisise zvainochida muzeredu avega ko ichi chiichi pane idzokera kumashure tone pane chendaona iri vhidhiyo remumwe anonzi alifadsuso anoita zvekuemba oraiti aidzimborogotu haituma chigirunge nezvingokateka mukungoona wazvo munhu ananyanya boko mana chamunomboza mwana chaizira renyu paneke parokoroko oraiti ndaona seune chakabata mumaoko aiwa ifoni yakangobata chidoko kuna kandisingoendere kumasavo renyu kumbonotandara uko ndinoona musi vanichingotenderera aiwa nhasi handisipenda toda kumboona varungu avari mufoni avo varungu vapiko inini chiri namumongo avachiri ndo varungu vachiri ivo mama vacho ndo vandida kuona pa unoita sei mobaya papi oraiti awa ndo mama vacho asina senatsonaiko ifoni kai masanga achanyatsoona kai andichakutengera magirasi zvekuti ndipfekedza magirasi ndinogona kuyashandisa ini handinoda kuti munyatsoona anodona akapunzika magirasi acho aiwa kana ambopunzike mune makamapfeka tokuisira chitambo nechitambo aikana nemwe anenge ane chitambo kumashure aiwa ndizvizvo muzukuru wangu pandati ndimboya kuzovaraidzanawo nemuzukuru wangu iyo ndoinonzi chiyo yakaisa mumakumbo iyi yakaita redhi inoiti chiyo qtexbook kana kuti tikati tinongoti geopolish kwatinozviziva zvechirungu izvi aiwa tizisivi mototudza ndini mumbonome vangu iri vati vamboenda kwasavirawo vanovaruka musoro vaive ndokwavaenda vakutora mari yekuruka asibati yekuti vangotengera mwana wavo zvinhu kwapamwe vanenge vachirukana paushamwari hwavo pasina mari iri go ko kana une shamwari inoruka musoro ngabva nesekana nekutsvaga mari yekubhadhara una mafunzo ere tone muzukuru ndakura enda kugonogeza aiwa wana masana mugona kugeza toneka neino tone ndingaita mafunzi muzevedi sera rangu rinorego aiwa ndazviona rinogeza muzukuru wangu kana iyo tsoka yakakweshwa iyi ambuya wangu gogo vanoongorora kazvonaka vanogoda kunyatsoona kuti muzukuru wakarongeka here ndo zvinoita machemberi avo ndozvinzwisisa aiwa muzukuru inini chirega ndinombonopedzisa kuurutsa munhu anenge ndichiurutsa panzapo awa zvakanaka dai mwanangu babatana ndakutoibva here mangwedzi mwanangu pane yaona yakaita dziri kumbooneka here mangu dzacho dziri kungoita
torwa ndisadzanyatsa kuibva ikangobva one side yakutotorwa asi pane andamboona mudenga uko nechipapa apa iyo ndounogona kukwira muti kaini ndaiona nechipapa pasi apa pasaidi pasi apa awo ndo unozivedza tinonoke kuibva idzi ada zvakaoma naibabatana tadi tambogara pasi naye mwanangu ndine zvandinoda mbokurukurawo newe unotaura ndine zvandinoda mbokurukurawo newe mwanangu aiwa hapana chakaipa shumba garai zvenyu pasi titaure maiwe musana wacho uchamboda here kwakukurazve kaya makore aendedzana mwanangu shona ndakudedza kudai mwanangu ka inini pane zvinhu zviri kundinetsa kunetsa neikona yama zvane nguva ameno kana uchiti ndinotaurisa zvangu asi ini ndiri munhu mukuru mwanangu ndakakura kare unomboziva vakuru vakare vana baba venyu marairiwo akaitwa nemadzibaba avo kuti azive kuti mwana ndewake here kana akapomedzerwa kunzi nhumbo ndeyako iyi haipo kana nazvo aingomirira musi unokwana zuva rekuponwa kwemwana ane zvaicherechedza nazvo tazvinzwa saka muri kuti nyanyi iri pakuti china yamai taigaga aiwa kaudimhanyisa asi une kwauri kumhanyira aiwa kwete kuti pane kwandiri kumhanyira asi munongoziva ka sitoidaita zvimwewo zvisinei nenyaya idzodzi zvebasawo zvino ukadaro kaunoita ngezva uri kundivharidzira kaini namai wako handiti ndida kukonde pane pandida kusvika ka mira upanzwe namira kwacho unoziva ndakandichitandara zvangu nechizukuru changu Tanaka saka inini ndine zvandacherechedzawo zvandaonawo semunhu mukuru handiti kuona maoko angu ita kudai maoko ako ita kudai mwanangu ndinoda kuti ubatsirika nditi uri kuona zvakaita mitsara iri mumaoko iyi ukatarisa mitsara iyi yako iwewe neyemukoma wako Gibson uchaona kuti yakafanana handiti sekuti muri weropa rimwe chete ka asi ndinoda kuti iwewe uzocherechedza mitsara iri mukati memaoko ako neiri mukati meyatanaka nzeve idzi ndinoda kuti uzozvicherechedza kunyanyanyanya ishi dauti ucherechedze mwanangu unozondiudzawo aiwa neyamai handiye mukadzi here ndiri murume aiwa hazvina basa saini murikuona kuti malaini aya anongofanana emukadzi nemurume hazvinei kana mungori mwana wemunhu mumwe chete muri wababa mumwe chete zvinotofanana tazvinzwa saka nyanyi iri kuti pakuti ameno inini hangu ndikuona kuti ka zvinozonetsa mwanangu kana mwana uyu kauyu asiri mwana wemumusha munhu uyu mwana asikanaka uyu amai mwana akakura rini mamuda kuzotanga kuona nhasi uri kuona zera rave mwanangu zera rekuti ka pamberi apa asariwa kana nemakore 3 kuti apinde mumba haaite musha unomira mwanangu zvakanaka kuti mwana uyu ka azive dzinza rake nguva ichiripo mwanangu ameno kana ndakutadzirawo saamai andaziva dzinza rake ripi iro dzinza rake atori mudzinza rake kuti azive dzinza ripi rada kuziva kamuvhundukira kakaka aka kamuvhundukira kakaka ndida kuti uzomboro nokurukura nemudzimai wako nyatsagara naye pasi paye paanenge akafaranuka paye uchasamubvunza zvakanaka asi mubvunze zvine rudo tinobvunza kutiko nezvemwana uyu kauzvo hakuna kuda kuramba uchindivharidzira nokuti ndinoziva kuti zvine dambudziko pamberi apa dambudziko rekuita seko mwana ndewangu kuva akazorwara kurwara kokuita se ndomuendesa kuchipatara kachirwara zvokudiwa kumusha kwavo kumusha kwavo kupiko iye ari kumusha kwavo zvandikutaura izvi chokwadi rine manyanga ariputiri ngatigarei uchazviona samimi amai ainoamainini so nonyama muchindiudza pese apa muchinyenyeredza muchitaura zvakawanda zvakazodai so muchizanya kuti nyanyi pakuti hanzi mwana asi wangu mwana ndewangu inini mimi ndimususu muri kutoona kuti asi wangu asi ndewangu inini aiwa oraiti mwanangu kunyange akanzi hasi wako mwana uyu hazvinei kuti takutomudzinga mwana uyu hatichamuda hatitodukana kumuona kana murora hatimuda aiwa mwana ndewedu nekuti tisu takachengeta ndiye atori muzukuru kapano pamusha
kuti ngangomurambirani, asi tiri ngoda chete kuti kana mwana uyu kauyu aine dzinza rake anofanira kuziva dzinza rake zvine gwara kuitira mangwana dambudziko rikauya mwanangu. Ina ndichaziva inini ndima kuziva chindiudza dzinza rake, inini ndikuziva kuti mwana ndewangu motanza asi wangu. Aiwa ndibva ndizvo Shumba, tinomirira remangwana. Madire kumbotsvaka zvakawanda, mwana ndewangu, mwana ndiri kuchengeta. Ari kuremera here kumuona ari basi mukubuda mari sereki nekugara kuita mwana pano? Aiwa hapana, ndinobuda mari yekuita sei ndichitochengetawo wangu. Kusaka chikunetsa chi? Aiwa ndichiitira kuti usazoremerwawo mwanangu. Apo makambobva fututura nyaya yemuzukuru izvi maako nemwana uyu eka tinenge ndichizvibatanidza semunhu mukuru. Aiwa mwana ndiwangu amai, mwana ndiwangu, imimi hameno maonero amuri kuonawo asi musazoziva kuti mwana ndiwangu. Aiwa mwanangu ndizvozvo. Tongi uita sei? bwere wangu Bobo naro basa shandumbu apa muri kushanda here apa munaena basa apa muri kuita sei? nanjibo unokuona kuti vapana vangu vane kasikiri kaike kuti vakasakura vanosiya chimwe chibage chakarara chakadonha saka apa ndanichisumudzira chibaga usikuona chese chandasumudzira chatosumuka sora koiri sora rokusirira here bonongo ndorinanzi bonongo kariari ibonongo ita mangu muriwo wese unowana muchacha mutsine bonongo achasikazongodi chete unozii zvinobaya zviya zvitombi zviya zvese unozviwana saka poriseko kuri ndatomboenda kurana pane pangwana maichete ndobongoona munda vanogosereka navo here vadzimai vangu koinda vadzimai vangu pamuromuvanaipapa ndatovatiza ndikatomboita zvekumunda mangu muno pamwe zvingatobuda iwo sete uchitsika chibage changu unotyora saira ndatinombotsika chibage haunako asi utoona kuti ndandatoya munda mangu kusimudzira chibage saka kwako gore rino wakaita seko wakarima iroko kwangu ndakarima chibage nekuti umera wangu atokurodarika wenyu wakarima ziyo here ziyo ndakarima pandakasikana kumapetu kwemunhu kwakupedzisira kudzasi kuya ya sakanakatosa ndakaona kuti ziyo dzinonetsa nyaya dzekuzoda kuzobika doro nekupura nekuita sei zvine lebha ziyo pakutawira chaunongoda kumwawa chete asi unozoiti kwazvinenge zvakabvira ndekuti aiwa isu chedu kungomwa hwahwa chete tobva tadzako zvekutoti iwe paunopura pepe unototsvaga vanhu vanopura isitouya ndiripo unoziva kuti ndoita muswere wese kusvika mangwana kana hwava uripo chete anoita musiya dzasukwa chete asi naye shamwari uri kuona chii chiko wongoti ndataura nyaya yekutaurei asi ndine nyaya iyi yaungabva wafambira ari kuita masikata anototadza kutoti kuzorora zvakutokanana nyaya iyi daindonge ndakahaidha masikinesi maisi singada kuti zvikure pachii asi manzi amai vangu manje sorry tasina kukuudza shamwari uri kuona ndo pane pepo ndasina kukuudza asi nyaya mbiri pakuti amai asvika paundi panzi ndikatarisa maoko ako nemwana wauti mwana wako kuriwa chisikana changu ichi mwana womukadzi wangu mwana wauda hanzi akasiyana malaini aotaura hanzi akasiyana saka ivo vari kuti hanzi anofanira kufanana hanzi akafanana zoti muroro parimwe chete zviri kere so bruru utori kuti hauna mwana eni naisawe saka ivo kuti makore ese aungasingazetesa kuta unoita uchinditaurira pamwe dei takatofambira nyaya dzacho watova nemwana edu tarisa une zvakubuda pachena wauda kutotimakisa mureni aiwa ukaona zvazobuda pachena imwe matobudisaawe kundokuti tisitega tikuziziva ninzi ndatosiidza ese mumwana asi kana mama vako vakutiziva unoti vangatadza kuudza vamwana kutondoudza vamwana iwe chavakutoita chandakutotipira chanofanira kuita iwe ndichokutotika unofanira kutoudza mama vako kuti vasaudza vamwe vanhu kozi pavachange vakunetsana nemukadzi wako pepe vachiti mwana uyu azoipana vanhu vachaziziva manje challenge iripo tawira ndekuti ini namai vamwana mabudira pachena iwe utone lake kutokuta kunokuuri shamwari yangu
ndokutoudzwa nyaya yekuti mwana wangu ini ndikuda kuti mwana wangu tatoti zvamukuzvanaku kwainzeve chichi zvakawanda wanda zvamwaitaura hanzi makasiya nenzeve futi aiwo mumzo ndikunyepera ukunyepera makore zvesuwa afamba uri kuona mwawo iwewe ndokuzidachi zvinyani tifambire nyaya sevarume asina kumwe munhu anditogoziva tongofambira nyaya dzitakanyarara anitozvifambira konyanga kumaprofita akupi chero tikaenda kumaprofita ikoko togona kutoudzwa kuda pamba nemumwe munhu ari tongotivhiringidza padikidiki kuti tisaite mwana patoda unoita mwana paipa obva atitorera patoda unoita mwana paipa obva atitorera patikatongoenda ikoko kumaprofita ikoko togona kutobuda tambozama sekudaro noti aiwa mukadzi wangu ndomuda kusana mukadzi wangu ndotata anoita mwana wake aiwa mukadzi wangu kana asi bhururu nyaya yako inokashika mate inyaya hombe inototyisa zvoti kunyange inini wacho zera rako ungasvika zera rako usina kana mwana asi bebi unozwa kuti kudedza kwatakuita kuti tive munomu tisangana vanhu nenyaya yekufanira kuti tichitaura maererano nemwana wedu nekuti ndikati wako ndetange baizi wedu amai ava wasvika paundibvunza inini kuti mwana uyo hauna hasi wako ndakudira pachena mati baba ndangoti handinanyadzonzo mati wasvika paundibvunza inini kuti mwana uyu hasi wako zvandishamisa utangotaura zvako wanda nzeve nemaoko chichanza hamunambofanana hechichichi kuvazvona kuti ndotozvishaya vakavaudza asi inombaudze kuvakazvona kuti aenda kumasoko kumuprofita so handitika kutanga rini vachiti hanzi kuongorora mwana makore ese esai zvatondishamisa ndo ini nangu maonera ndikuita usati ndaita sei zvekuti ngatongabudiri pachena vanhu ndoonekwa sei munomusha hazvina basa aiwa bebi aiwa tinozovavudza kwete izvezvi tinozovavudza zveshuwa ndofana kutobudira pachena bebi nditokumbira undibvisire nekuti amai vangu wasisina mufaro ndapererwa aiwa hausazviitirawo aiwa ndapererwa kutaura chokwadi nekuti inini bebiga unochi dai ndisina basa newega dai ndisina basa nemwana wako zvino manje mwana izvozvo tikangovaudza nyange ndikavaudzaziva vazondidzinga here nemurume wangu ndozvandotofunga vanotanga kundidzinga even orit hama dzako dzinondoona sei nemurume wangu hama dzako dzinondoona sei mukomo wenyu uya musunya itichi aiwa isusu ngatifanira kungaudzi chokwadi nekuti mwana futi hatina kumudza aiwa mwana pamwana apa izvi zvakutondiremera manje aiwa izvi zvakundiremera izvi baba ite henyu imwe option aiwa aiwa imi mirambaika hamugone kuramba here neshungu mototsika madziro aiwa makaramba ndakatoramba asi iniso kuona kwangu kutongaudze chokwadi aiwa bebi ndikukumbira aiwa murume wangu inini zvamunoda ndinoita asi zvandiri kudowa hamisi kuda kuteerera ndizvo aiwa bebi ndokuteerera but pane zvinhu zvafana takawanza kuti mwana uyu ndewedu handiti vari kuti ndewedu mwana tesandi asi chokwadi chinozongobuda nekuti mwana achakura handiti achakura mwana achasvika pakuroorwa so ndizvo murume wangu handisi kuramba unoona chii sora ako ndaitangilai ndiri kukanganisa izvo zvanditoona kuti zvitorina nekutongaudza chokwadi nenyaya yekuti uri kuona kuti chii mwana eji yave manjidai munhu anoda kubatsirwa kwakazoenda kana kumaprofita tisipo ndaona mabuda alizita nyaya ika ndaona zvisina kufamba asi shumba zvamataura zvakupinda munzeve mangu nemusoro mangu nekuti aiwa paeji apo ndopatodanga achiri mudika iwa taiendera mberi zvino manje tarisai ipapo ndapabata shumba nekuti mwana uyu akazofamba akazvinzwa plus besides unoziva mwana wedu uyu ane tumwe tunhu ari kuita zvekuti handisi kumbozvinzwisisai
Ndakamutuma chinhu ini mume vake munoziva unhu hwake. Haadzoke kwakaenda mubondo kwakaenda tsuro. Mumwe musikana wakamuranda 2 days haadye sadza. Mukaona kakwindimara paipa mudhu yake haiperi. Saka isizoka ngatingwabudira pachena. Iwo amai vari apo nemwana wacho ari apo twabudira pachena. Zvitori nani kutukwa kwacho ora ndichamira semurume wako ndomiramira nyaya dzako nokuti chitoudza hama dzako murume wangu hama dzako dzinotida zvekuti ndakutokumbirawo utongoenda kusaidhi kwangu kozi nyaya haina kujeka. Aiwa mukadzi wangu anombori kukuramba nenyaya yemwana inje ndongoto wangoziziva kuti ndozvanga zviriko chokwadi chakawanzika chete kwete kuti hanzi ndobva ndaramba asi mwana ndiona mutauriri ndiona utaura ninde ndirisi ndakukumbirawo murume wangu. Ora ndichambozamaita sekudaro mukadzi wangu handiti usaona ndakuaa ndaperera mudzimu yangu yandirasa nhasi ndizogone wabva kumunda iwambuya wacho zvakaoma zvina musimani nzara iri nepakuti aiwa nzara yesadza kunobika kuda kuti nzara yenyu yamazefi ndatozviziva ndosaka ndatokurumbidza kutotaura izvezvizvi zvakaoma mufunge baba ngatingoite sekudaro zvisazotiremere nyaya idzi mangwana dzinotiremera zvishuwa anogona kufuma katiayadi pano aiwa ndizvozvo baba aiwa zvanzwi kwashumba aiwa mukadzi wangu aiwa ndizvo kana nemishumba. Amai mwanangu ndotaure chivo asi musazotsamwa amai chingoriwo chokwadi chakawanzikawo chete chimboni nyaya yeiko aswaba anambobaina mai alright ndiri kuti panyaya ye yamaitaura iyoyo yemwana musoro wangu chila mani ndanzwa zviri kuti apa vangu apa aiwa pari kurwadza amai pari kurwadza zvekuti bo chimbomira kana amai ndada kutaurirai kuti uyu mwana uyu asi wangu asi wani ndakamboti itai hamusi baba wangu iye nyarara kana kula chitaro nenyarara unodairei wati mwana hasi wako uyu mwana uyu hasi wangu mwana ende zvinhu zvandiri kutoziva asi kuiye kungoti amai zvakangondiremere kuti ndikudzodisi mwana hasi wangu unoreve iwe handitoreva idi zvandiri kutaura hauna mbereko kana ndizvo zvazviri kureva aiwa mai ndosaka musiri kuita mwe mwana aiwa mukati hamuna mbereko hauna mbereko ini mune mamubereko wangu uri benzi uri ngoma iwe ndazvione aiwa mai imini mukuona imini imba mukutaura nyaya yekuti hanzi hana mbereko apa yakaenda kupi mbereko yeyo imini ndimubereki wangu mini imogara mungorira nyaya yekuti hanzi hauna mbereko hauna mwana unoita sei iyo pandikutora nyaya yekuti mwana hasi wangu zvikuenderana namba panoita hana mbereko iwo wako wacho ari kupi kana uchitaura kuti uyu hasi wako wako wacho ari kupi ndakambotini pako nepakudikana mwana semanyaya kurera kudaro ukabva wati aiwa amai zvinhu zvakaoma chinono chino chingobata kwaiwe muroora unotsikitsirei daira chii mama ndokumbira regerero iwe wakambozvifambisa sei iwewe ndokumbira ndiregererawo mwanangu zvifambisa sei pakuita sei kuna amai aiwa iwe ndakakubvunza wakanditi amai inini ndauya nemusikana uyu ndakamumitisa saka ndanzienda naye toenda naye izvozvi iwe uchiziva hako kuti uri kuchengetesa mwanasi wako handida munhu wangu here naye amai ini asingatozvizive kuti haisi yangu nhomba asi ndakazoudzwa chokwadi nemukadzi wangu ndikataiwa ini munhu anotaura chokwadi nomufanira ndinoitirwa pano nemwana washumba ini ndakumbirawo amai ndiregererewo amai ndikakudza inyaya yacho amaika nedzimwe dzenguva munotosvikawo pakubatikana ndokumbirawo mwanangu ndiregererewo mwanangu tichataura hangu newe tingondiudza iko bongo ari kupi chete handina chimwe chandombodai ndinotaura newe mwanangu ndokumbira ndiregererewo mwanangu haungambozvinzwisisi amai ndakumbira ndiregererewo amai ndiri kukumbirawo amai ndiregererewo pane zvese zvakaitika ndakumbirawo amai ndiregerereiwo amai
kumbira mwana wako regerero ndio ukaita chisoti. Mwanangu ndiregerero mwana eti mama ichakuregerera kana manda atidza kuna baba wangu. Sora kumwana. Sora. Asama inini. Ko gugwani musai ya mama kutsasha. Nai, udandipa musai. Udakufaridza nyaya yako musai yako nekuti udandipa musai ni. Itadzikama dai ringoto watonyarara zvako. Wotonzwa kwandiri nini noti nini ndinibereki pano. Yambodziramba nyaya dzamaindibvunza kumashiri. Mwana ndisema. Asa wairambe. Ndisingadi zvokutaura mai. Zvichizobatsireiko mwana waridzi kwakaita dambudziko. Asi mai. Ndakangoona hangu sina tomboipa uyu. Handidi mwani ndisingadi kushorwa. Ndokone ndisingadi. Atozvishoresa kana kuti aiwa kaine. Aiwa inozi idzinza kana. Ndichatoziva musedambudziko ndatoziva musunuro wemwana ka iwe augona kurodza mwana sika upi. Mene zvinenge zvaitika ndizvozvo. Asi nyaya yangu iri pakuti inini handidi kushorwa. Nyaya yekushorwa ndoana ndaramba. Ndinogara sina mwana inini. Ewa chisine hazvo mwanangu. Yakatodeuka kare haichajurerwi noti inekatonyura muvhu. Utanaka uyuka. Ndiye muzukuru agara nongodzikana pano kunyange nedunhu rese. Paise panafamba zvingonzi mbuya tanaka. Saka iyo hapana chakamboipa murori. Ita zvinji pamwanangu. Yatingogarisana nese magarisana atakaita. Asi iwe kaunofanira kuudza murume wako kuna baba wemwana kuitira mangwana akadambudziko rikauya mururi. Aiwa ndizvozvo amaenda panze. Ndizvozvo ndoti tigonogarisana zvakanaka. Baba womwana wotsanangurirawo ndisoso zvakafamba zvakadai ndiri kwakati nemwana kuitira mangwana panofanira kuva neukama apa pakati pemurume wako nababa wemwana kuitira mwana uyu. Tanaka musukuru wazvinzwa amai wako waona unhu hwawoka. Awa ndiwo baba. Ore tinozvinzwa koko. Unowapa ruremekedzo semazuva ese ndiwo baba wako awa. Vakakuchengeta kubva uchizvarwa kusvika ukure kusvika zvauri izvozvi. Saka mai. Aiwa. Tongotenda unokuzozwisisawo nyaya yacho. Iwombe zvaibata aiwa. Zvimwe zvinhu zvinongoda kungogamuchirwa mai. Tinongotenda nezvamaita izvozvo. Atinononoka here kuchina saka. Aiwa hatini ndisati tatokurumbidza pande musuya paya. Aiwa kuitira china kafa vakadonhera timboona pavakadonhera mene kudonha kwekuita sei asikana kudonha wasini. Aiwa inini hangu asikanaka ameva ina handina komenti kutaura idi chikwadi ameve handina komenti hangu amena inini ndinoona imi asikana iri nini makazvionawo sei daunonapa wakadonhera zviriko zvotakaona seivara panzvimbo. Aiwa zvinoitika ini zvinoitika zveshuwa zvinoitika munotangira kuti makazviona here ini chandozvibhakera chiya chandudzaini atanga iwewe asikana muchapindawo mudzimba wamasikana tichiziva muiziveiko chokwadi patara isitire madotcom zvese kana muchiri dani chokwadi chabuda vachirohwa nani vaya kana aiwa nemadzidzisiro avanotiita paya oti vangarohwa here vaya aiwa kungonoona vada kuti vandiratidzobva vakadonhera pakaita kuti vangokuvara apa asi vanogara muupstate vasikana musadaro vasikana amai vakadonha zveshuwa vaya vakadonha imi handi mukuzvona mama kukura kutombodonhawo hatina kuwarapo pachete kuti vakaita sei vakadhimira saka munhu akango mapepa asikana mashanja acho apera kudonha pasi vomawana imi mangosara mambishi ega egawo Tari. Baba Tari.
chiko chaunenge uchindiitira panapa chezvi uri kuita sei ipapo? imi hamusikona kuti ndikutora mazhanjereni. Hamuna kana kutsvaira pasi pemuti tasaone mazhanje isa uri kutsika mazhanje uri kuita ipapo? Nhai mabatari imhosva here saka nii ndototadza kutora mazhanje here nekuti ane mazhanje ari pasi. Uri kuita zvokundipindura kana kuti uri kusari kwemuti? Imi mukwane mukaona nguva imi everyday munogara muchingoda kungotaura everyday hamugoni kunyarara muromo wenyu makaita sei kwenu? Uri kutemba danda rawakabata here? mukatoda kutoonerwa futi ndokukwazhai naro material unozazva ndokuita reo zveiko itaika chasara kundiuraya ndobva ndaakofini kwemamba kwedu. ai mhepo chaichai mhepo yei unozondokwadza ahe zvedze ndozvamajera akakurwa nevakadzi munotadza kunorwa nevarume mechiita basa rekurwa nevakadzi panapa imhosva yekuti andiri mukadzi wako hereni material ndokwadza uyakwadzi ndakatokumirira uri kuona zvese izvi tasaune zvese izvi tasaune pesapo tasaune imi hamuna maoko here kuti muklini saka nini mukadzi ndeyega anoklina imi hamuna maoko ekuklina haukwanisi kutora remuchairo kutsvaira apa imi siye zvangu handidi zvekusana ndichishandiswa imi mune mechikwazha mauyu echidonha pasi apa ini ndinotsvaira usanikwidza bp yangu kana ito bp ikatokwira zvese nenyongo pamwe chete ndokutamba karati izvezviwe tambatoni ndakatomirira karati yacho yakudaiwo nekuti everyday andogara unongotamba karati unokwanisa kutamba nevakadzi uchitodza unotamba nevarume wako ubha wako chei chakuti handinisa kujairira chei ndozvarakangwarira mwamusazi mutodore nhaka saka muda kudi muzvarinoita ndinozvomofuta unga katyacha kudaro hanzi muri futira inini unozvavanoita ndozvamakajaira izvozvo zvekuta basa kuti
chinyarara makoti. Chinyarara. Tete ndakakudze kuti mwanzo dzenyu ndichadini. Wakatenga rini kozvekurohwa zvakatenga rini? Vasikana kubva zvandakarohwa nemurume wekuzvezvi. Handichamudi murume uyu inini handichamude. Wakatenga rini Saramba musa. Sorry. Murume imoto. Nai. Kuvaza ndakarohwa baba vandinanga namfaru baba na. Venzi vacho ndatovaudza handisindandane nunge mwana yaemaziro Chinyarara murora. Vanhu vese Shura chairo nai. makano. Nakuti chinyarara. Naiwedu vese. Ini terlepas semua mereka makamera pada. Ini pamba penyeri, pamba penyu. Ayo terlepas kita Chichazoga chikumbona Madonna. Madonna. Aku gara sorry. Nakambondoona bani? Andambokuona bani. Kwasaka zvafamba sei? Mugare rudziva munoita. Mubvunze. Niko ndiri kubvunza iwewe kanditi iwe ndiwone mubasa resei. Basa riti kune mama. Aufuna kutokwadza mwana warini? Adona aziwa nechimuti changa kabata. Iwe taura chokwadi. Taura chokwadi babatari. Unozati unosungwa here? Unozati unosungwa nemapurisa here wewe? Imhosva kai? Manje masukurarawo mukati. Inonezibonza kakona wakabata chibva uko ranga riri rekurowa chimashai Angarire kutonora senda ndati umturire njichote njonora. Chimhanya zvawangachita. Kopa wapinda pawaita seya. Nabatari musanyepoze vanhu chokwadi kuti mandrova mimi kundrovera futi mwana wenyu utaenda ku Ngokuroere kusvika. Dai nanjinetsa nenyedzo kutapura mucha. Seme chinyeta amunyari. Amunyarere. Misabasa kundira banata. Tena na ukubona ayo ndokumbira mangwana futi vambonotritwa sekutritwa kwavaita
Vatofarirwa kuchitokisa vanofarirwa vanengoita basa rekundirira vapo chinyarara imesasikana ini ndinopedza nyaya kana ndiri munhu mukuru vabatari zambofamba sei mwana baba muri kuona kuti mukadzi ndakudze ane dhimoni rekukwira muti saka nekwira mumuti ndiyanoga chimurara mazai anodona ndozvaakuwarira izvi yanaitari ndeke kutanga resirori murume ndinorohwa zuva nezuva bvunzai mwana wangu kana teta anongondirowa everyday apa nyaya dzese dzina kana nemusoro dzaanenge achingondiroverawo nyaya dzekukwira muti Zvinoitika pano. Zvinoitika pano. Zvinoka inini zvandakuchitaura semunhu ndinofana kunditeerera handiti izvezvi ndateerera kumbira regera kumudzimai wako izvozvi tishinjwa nokuti awa ndimai weruwadzano ava vanouya kuzodzidzisa mamwe madzimai kuchechi kereke vanodzidzisa kuti dzimba dzinovakwa soso dzinogarwa soso varinogarwa navo so zvinoiweka navakuratidza unhu wakadai asi vaisataura akakuva noroa muri anemaimi mamaisauza vanhukuita simasikani munoti ndomsina kukwana kuti mumbonyaraaaapatotambotizida kuenda makati tigare hatitachida kuenda pamukatambiza izvozvo simuka ukumbira mudzimai wako regere muyanane tida kutobuda kana ndikatomusungukira manje ndikatomusungukira manje anotozoona kunge akutorema ndotokumbira ndakagara kumbira regere wakagara kwacho kumbira regere unasungiswa una zvinotaura namaita anaka sorry kwacho sorry murume wacho zvakudambira idoro chinei baba atari unoda kundinyadzisa aiwa kuti tichipedza nyaya yabongo sosopanuka tinoti timbonamata handiti tinofanira kunamata baba atanaka baba atari tinofanira kunamata mwana anga handiti ngatipfugamei tinamati tisiye rugare muno mugare zvakanaka simukayasukana tinamati anditikoratora nyama dzangu dzakurwadza saka ndombogoni kana kupfugame iwe tarira simuka ipapo baba tarira uyai kune mudzimai wenyu simuka iwe mwana simuka ikoko uyu mwana une zvaunoita batanai ruoko batanai maoko maitari tida kusiya rugare muno mumba komakoti une zvaunoita saka ati vanhu vese havisi kuti vabatana maoko nini saka ndobatana nani batana nemukadzi wemashoka angu anditotaura nika ndionombodzidzisa wani zvatoitika mwanangu zvatoitika ngatina matei ngatibatane maoko sikana tina matindobatana nemhandishoro zvematai vasikana nezita rababa nerimwanakomana nerimwe mushiri